musoro. Ini nokwasha ida kutaura nyaya yakaita. Ndafunga takabva kuno kudare zuva iro rasanhasi. Mangwana choisvondo ndauya kumba. Auya kumba akasvika ndokubva agara pavhara pabhedhi pavo. Agara inini handiri mukicheni. Ndobva auya mukomana achiti baba muri kudiwa nani? Natsana. Ndokunzi muudzei kuti hanzi uyai kuno kukicheni. Saka mukomana akataura kuti Tsananzi svikai zvenyu kukicheni. Ndokunzi aiwa ndogara papi? Ndogara pano. Inini manje ndakatanga kubuda kumba mukicheni. Vakomana vachiti amai endai munogadzira shinda yekusungisa foni. Ndokubva ndabuda. Ndobva ndaenda ari pabhedhi pano pangoita zvavanoita panavhuranda umu. Ndobva ndati ndichiri kunze. Maswera sei Mufakosi? Taswera zvekumaswera. Tipindewo Mufakosi? Ewoye. Ndobva ndapinda. Ndaenda mubhedhi mangu. Ndakutora saga rangu ndichita sei? Ndichirudunura. Saka ndichirudunura saga riri. Baba vakasarira kukuru vachinja sadza kukicheni. Ndokubva wabva kukicheni kuye wozouya mukwasha akagarawo paka iwo bva wagarawo. Ini ndiri mumba. Ndokubva vakutaura mukwasha baba vauya vaswedzana. Ndipo vakatanga manje mukwasha zvikanzi ezvinezvi ndauya. Mwana wenyu akutema futi kunzvimbo kwake. Ndokunzi akutema. Ndokunzi kwanodarira. Zvino mabva here nokwamukoma? Baba mukuru asabva. Ndokunzi vanditi endai ku? Enda kuno. Ndokunzi manje inini Tsana ndiri panyaya ndiri musungwa wenyu. Kuti ndigone kutambanudza nyaya iyi ndoimwe chete iri kudata. Saka imimi dzokerai kuna mukoma. Munovataura kuti torai komiti muende kunoona pacho pari kuitwa sei? Pari kutemwa. Ndopa vakasimuka manje vakutanga kuti zvikanzi inini mandinetsa zvokunetsa zviye zvamuri kundiita izvozvizvi. Sura muchindidai so tozi mwana wenyu andifuyisa imimi futi mandifuyisa pamba panapa mandioneka ini ndiri mumba zvangu ndakanyara. Ndifanira kuti mukwasha kwaari kuenda akunorasika. Kazi takabva nozuro kudare kwabva kumba kakako kuya kuno. Ndopandikaisorowe ndipandikati pamusoro Mufakosi. Inini Mufakosi ndaona uko. Pataurwa nababa kunzi inini ndiri musungwa kwamuri. Endai kuna mukoma uko. Ndatoona zviri right. Nokuti muri mega munogona kuzokanganisana zvekare. Sokutaura kwakuita kuti inini handidi zvekuti ndivhinira kuti pamambo nyaya iri kwada tozotambanudzwa namambo. Ndo zvandaona. Pandikangodaro chete. Yesu. Zvakanzi ndezvandisingade izvozvo. Ndimi akabereka nyanya kurerera mwana pamupimbiri. Imimi mwana wenyu anoita kunge munhu asina kubuda noburiro akabuda novamwe isei kunge akabva muburiro mombe. Inini ipapo kutaura chokwadi ndakabva ndanzwa kuomerwa ndakati ungapinde mubhedhi uri kuuya kundituka kudai. Konhai imi babani ezvo kana mudzimai wenyu mati here mamutuka zvamuri kuitiita inini ambuya venyu. Ndokunzi handina basa newe futseke stupid. Apa inini manje ndipandikatora papa ndikakadhibhokisi kakari apa mubhedhi mangu. Ndipandatora kakadhibhokisi kaka ndikawa ndavhura ndatora mushonga wangu wakabhodhoro kadai. Pandati amandizha ndiri kukumbira uregerere. Muri kutsiura kwandaita. Ndasingafanira kuti ndakutsiurai. Asi ndangotsiurirawo kuti chii? Urege kuzorasika nokunate zvava kunomataurira nawo aita nawo. Zvino ndiregererewo. Inini angu mapoto. Handineno zvakawanda angu mapoto zvonini ndakudairira pasiripo. Saka chirega zvako mukwasha wona handizoda kuti nyaya dzako dzomunda ndikukanganisa. Handikweiko. Ndikatoka bhodhoro komushonga ndakaturukaona ungafungidzira kuti kabhodhoro ndekomanga kakatokiripwa kabhodhoro. Ndipo ndakavhura. Pandataira mushonga pasi. Ndokubva wangu mushonga. Ndipo ndadurira mushonga mubhodhoro. Ndobva ndaunwa mukavhara mushonga. Ndikati uri kuona here mushonga wandamu. Hanzi handina basa nazvo kana wakafa. Apa takatotonerana mubhedhoro mangu kudai so. Inde pandikati zvino inini handichamira. Ndakubuda. Ndanwa mushonga handisuda kufira mumusha muvaridzi. Ndoda kunofira kwako. Mandizha uko unondowa ndakagara pagedhi pako.
ndipo ndikatoka bhodha vanaenda kumba kwa baba mkuru kuna ndokwatezvara vake dzekuva ndasvika ndikati basekuru aningita Simon ndanwa mushonga pamusaka womukwasha andituka zvinyadzo zvokuti iripo pana ndisina kupfeka vana vadiki vachitoseka kuti ndatosvika saka ndakazongobatwa unomuroora ndiyakandibata kuti ndizereka kusvika kugedhi kwake kuti nditi ndonofira ikoko ndiyakazondibata nomwana wake mukomana kundipa ndove kuita seiwo kusvikirira inini ndizoitawo zvinenge zviri naka asi ndakazoti ndadzoka kuchipatara atisauri kupedze nguva uchisotendere tendere mashoko atawana kubhuya kwandawanza moti kuti ndikupokana nawo pamusoro inini ndikasvika kuna baba fikira second sub wakwidzaku pana mukoma vakura unoitese ungodzivisa chete kuti miti irege kuramba ichiurayiwa ndandienda kuna mukoma vakuru vayo ndo vakazodirekta wangu zikanzi aiwa iwo vechiudza chete asabvuzwa unoonana navo ngobhoita se zvakwa zvinagaita ndovandasvika asabvundo vauya ikatoti vashagarirapo ndikatovaiswedza ndokunzi aiwa ndoti tsano vai kwatikabva kwachangamire tsano vai vatanga kuti kutema baba zvikanzi aiwa hazvina moraiti zvotoita apa mukwasha ndichaudza sekretari wekombita azongomisa ndakubuda amai ava ndobva vakateera nekabhodhero kemushonga ndobva vakateera nekabhodhero kemushonga zvikanzi mandifuyisa nzvimbo iyoiye ndiye vana ivavayo ndovaridzo venzvimbo idzodzi dzauri kurambira iwewo mandisha ndo mazira andinoita ndobva vaenda kupolisi ndo tasvika kupolisi zikanzi nepolisi shuwa mandizha nhau yako iwewe wakakanganisa wakaenda kumba kwava ndopaukakanganisa ndakatobhadhara faini kudhara kupolisi ndisingati amai ava vati kurwarirwa chete nekuti nenhau yemunda uyu wanga uchiita nharo dzanga vachindiitira kuti vandipushawo inini ndinotenda kumba kwamai wakaenda hungu wakagara pabedroom pavo ndagara paside bedroom mapurisa wakaenda kwabvisa faini abandisha andi nhau yokutemwa kumunda ndoyamakamakazibota futi kuno ndo pakatangira nyaya kuti mwana wakutema kumunda aditi zvino pamadzoka kumba kumabva kudare kwemvaona mwana uyatema futi aditi kuti muchaenda kobvunzana mega mega unoti manga muchawirirana here iyo nhau yake iriyo ndoiri kudare ukadi ukamira ukazongodzoka kudare kuti iye zve pandakataura zve akadzokerera kutema futi ndaona pavati wewe takaenda kumapurisa ndakabvisa faini kurava kuti faini yawaibvisa ndeikutuka kwakaita maya yanga iri yanga iri kutuka handei makorokota yaperaka chakamiri chakaisira kwamuri regaitinzwa mai vakasimuzvavoko nyaya yaitaurwa nemukwasha wangu asi kuti kutsigira kana kuita sei akauya kumba ndobva asvika akati baba tsado vai vaakutema futi kumba tikatsurwa kudare kwamambo vatsurwa kudare kwamambo zvino vari kutema hazvine ndatya kuti nditaure nani natsana ndesaka ndauya kuno baba vandobva vataura varume vangu vakati aiwa tiende pana mukoma vari kana mabamukura vasvika muna bamukura vakataura kwasha akanga atozwa nababa vacho kuti iwo kana vataura babamukuru kana vataura ibi munodzokera kuno kubva kuno
kana vasina kuzogona bankuru vanoendawo kana kuna sarwira uchaona kuti madzisana zvinoba mkuru wacho vakaenderwa vacho vakabva vasvika vomususikidza mukwasha kuenda kuna baba vacho chaivo kuno vanhu vokunonyadzi kunetsi ndini pandasosumuwa chibva kumba kwangu ndikati kwemiba mkuru komanga muchasusikidza futi mukwasha uku muri kuona here kuti amai avaziva anonwira mushonga pamba pangu vakanwira mushonga pamba pangu pavhurandi ndoba vakanwira ndikana tinwira pamba patezvara vako takasunga ipapo ndikati kova pana pamanonwira ndipapa pamandizha here pamaanera sei kunonwira mushonga uyu ndofunga yakazongoramba yamhenwa kunzi vanhu vakutsvaga kuti tsvagai potai kwenda kuchipatara ndomazivira ndozviita maita basa tinenge tisingatarisire magariro akadai handina vanhu vanga varipo vakagara apa ndisapuku vanovadzimai vevava ndaona ruoko pamusoro chakami mandizha mukwasha wangu handisadzokera mushure akabva nokumba kwavatezera vake munyanya wangu akasvika nepamba pangu achiti baba ndauya mukomana uya adzokerera kuti ari kutema tikati nari kutema futi ndikandide ndikatiti zvinonyiteita apa pfungwa dzakauya dzokuti manje ndakabvenda umisa kuti rega kuenda nenyaya kudarika kowandisiyewo tiri pano ane mazuva akanga andipindura ndikati ndichezvara wakurira puraziisa kuti vanhu hapana siri kukwasha purazi mukaramba muchidai mangwana chatemandiri ndo pandakatini kuti ndichitawo rega vapedzerane nandichada kupinda munyari iyo ndokuenda kwaakaita tangana maita basa regai kuti zvabuda pachena zvedwa zvechiwomukwasha ane kutaura mazwi akataura asina kunaka kuna amai vake vana ambuya vake akazoita kuti kana kumapurisa vakasvika vachimubhadharisa faini vane zvavanga vatoona kuti ane kukanganisa kwaanga akatoita asi tisingatarisiri kuti iwo uri kukwasha unosvika pakutaura mazwi akaipa angataurwa naamai vako munhu zvakaipa zvitenderwo izvozvo makare kare edu taiziva kuti mukwasha anogara pabedroom yaambuya azvitenderwe bedroom yaamai apa yaambuya iwe unogara muberere iwe zvokambozviona kuti izvozvo wasanogarira kurepurepu uko unogara kutya anditi saka ndiri kuti izvozvo hazvina kunaka ndipo papedza pakukubatanidzai nhasi unaona baba vataiwana handina chakaipa nemwana vaagari pasitendi pangachigara ipapo asi kuita unhu hwakanaka handiti garisanai zvakanaka amai zvabuda pachena kuti murume uyu kana mukwasha wenyu mwana wenyu akakutukai chii chamuri kuda kuti mwana uyu kana mukwasha wenyu akubhadhare kutukai kwaakaita zvakazosvika pakuti muzomwa mushonga kuti arikaindi parare zvavo chii chamukuda kuti mukwasha yedu akuitirei pamusoro changu inini chokutaura kuti ndingave ndinopuhwa nomukwasha chinovepo zvichokwadi nokuti akandituka asi handigoni kumuti ndipi ndinoona zvokumashure kuti nhasi mukwasha achabvisa chaachandipa inini ukukumba kwandenge ndaenda narugari nechinhu chandenda piwa inini ndada kuti pamberi penyu changamiri ndikutaurire kuti ndasandipe zvake chinhu ati mamunzokambotaura kuti handina kuvatuka ndasandipe zvake chinhu mukwasha aiwa mamudarira mambo kandi saka makazokwira dare muyemuyananiso mudare redu aonekwa nedare muriwo anotadza kwaakakuitirani ndokuti zvii zvinoita kuti zvinyeve kuti mwoyo wedu zvingave zvidikidiki zvingave zvaanofanira kuti abhadhare uyu zvamunoda kuti aiwa ndinoziva kumashuro ndinoziva mararamiro anoita asi ndoda kuti andipe zvakati makakwira dare kai ndakakwira huku sakuti mari yamakakwira iyo ndekutamba yamakusenda ndekutamba nayo inorwadza mari iyo saka kuti zvii zvamuda kuti murume akuitirei hainini mukwasha anofanira kutondibhadhara
Nabanga ni mulombo kana chiza bataura izvo zvitaurwa izvo muri mukwasha anofanira kundibhadhara nokuti akandifumura kwasha mazuva zvataura nengamai vangu angarina zvakawanda zvandikuita zvinobuda mari ndatiwanditua ndipe mari iyo saka zvareva kuti ma200 achaisa mari yedare yavakakwirika mari yedare yavakakwisa achaisa wangobhadhara 200 zvisangane mari yedare yavakakwira dara nido atsvagire 200 kuraziyo tobhadhara vapa nokugarisira zvakanaka ndokuti mwoyo waoni handii chete tsvaga mari iyo yekuta 200 yamari yodare tobhadhara uda mazuva mangani kuti utsvage mari iyoyo tobhadhara vapa mari yomugarisira zvakanaka hanzi nemukwasha ndipei mwedzi mwe chete ndotsvaga mari iyoyo mari iyo noyozoibhadharira mudare rino ndizvo noyozoibhadharira mudare rino kana chinguva iwani saka amai munodzoka panopera masondo mangani panopera mwedzi muzopiwa mari yenyu muno mudare ramangwani tinofanira kunyora musi wa 7 July